Tinozo garape chopa yo Kuraye upenyu Jesu anozonera Iko kuchinga mitaiso Tinozo garape chopa yo Kuraye penwayo Jesu niye kuraye Unotiyo Sarudzo ndeyako. Ndo msoro wenyaya Sarudzo ndeyako. Kana pane chinhu chakasiwa naMwari chiri open, Mwari achisika munhu, akasika munhu achiti iye kuve nesarudzo. Dai Mwari akatisika tiri marobhoti,
but Mwari haana kudaro. Dai tichikontrolwa, Mwari achiti controla kuti tiite zvaanoda iye. But Mwari no uchenjeri hwake akati munhu anofanira kusarudza, freedom of choice. And vana vaMwari, Mwari is not by accident kuti unge uri pano. Asi Mwari ane shoko newe. Asi Mwari kana ane shoko newe, anosiya nzira yokusarudza iri open. Unogona kusarudza sondo rese kusamugamuchira. Unogona kusarudza sondo rese kumugamuchira. Iri open. Mwari hamanikidze, asi anouya kwatiri achinyengerera. Shoko rake zvakare riri persuasive, rinonyengerera. Handizi kuti wane makore mangani uchisvika pano, asi Mwari haneti kukunyengerera. Nanhasi ari kati mekuti nyengerera kuti timugamuchire samuponesi wedu. Saka panguva ino Mwari achitinyengerera zvakare, anotarisira kuti iwewe uite sarudzo yakangwara. Pane sarudzo dzatakaita mukati meupenyu, nanhasi tiri kudemba pamusoro pesarudzo iyoyo. Muenzaniso, unogona kunge une sarudzo, uchidemba pamusoro pemunhu akakuroora. Kune makapuzi vari kudemba kuti dai ndakaziva, dai ndakaita choice dzakanaka. Vamwe pavaiverenga, vachiverenga makumbo ari mumvura, iwewe ukadecide kurara, isarudzo yako iyoyo. Pamwe pacho unoramba uchiregreta, asi regai ndikutaurire vana vaMwari, pane sarudzo inokunda sarudzo dzese pasi pezuva. Sarudzo yokusarudza Jesu samuponesi wako. Apo patinenge tichitarisa, takatarisana nezvinhu zvakasikwa naMwari. Muri kuiona here miti vana vaMwari? Iri kutiparidzira kuti kudenga kuna Mwari. Zvimwe chete shoko raMwari zvakare richitsigira. Ndo bhuku rekutanga raiverengwa naAdhamu naEvha vari mukati mebindu reEdheni kusati kwava neBhaibheri. Vaiti vakaona zvinhu zvakasikwa naMwari vaishamisika pamusoro pazvo. Mwari sezvinenge zvisina kukwana akaunza zvakare shoko rake. Tinoverenga shoko rake, asi chinhu chikuru vana vaMwari pakuverenga, ngatiitei sarudzo yakangwara, sarudzo inochokuita noupenyu hwako. Sarudzo iyi, you will never go wrong ukaita sarudzo iyi. Mwari atitendera zvakare kuti tiuye kumusangano wematumba. Vama havana kukwanisa, asi Mwari akutendera kuti uye, kuti dzimweni dzenguva ungaita sarudzo yakanaka. Kune vamwe vakaita sarudzo hazvina kufamba zvakanaka. Kune vamwe vanouya kucamp meeting vane maprograms avo, asi chatinogona kukuyambira mwana waMwari, Mwari arikuda kutaura newe. Mupe nguva. Mwari akubvisa kumisha kune stress, akubvisa kunzvimbo kwatatiri nemhaka yeyi. Mwari arikuda kutaura newe wakadekaira, wakagara pasi pomuti uchiteerera inzwi raMwari. Saka tora mukana uyu uite sarudzo yakanaka. Tikavhura isisu pana Romans 1 verse 16 inoti kudii munhu waMwari? Tiverengerei. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri. Amen. Nokuti isimba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda. Amen. Kutanga muJudha, yes, uye muGirikiwo. Amen. Kukanzi napo panapa ndinyari nekuda kwevhangeri, nokuti isimba raMwari rekuponesa. Mwari ari kutinyengerera kuburikidza neshoko rake. Ndichada kuti ndiverenge imwe quotation yakanyorwa pen of inspiration, inotiye
yakanyora naEllen White early writings inotiyo page 50 to 51. All the thunders and the lightnings of the Mount Sinai would not move those who will not be moved by the plain truth of the word of God. Kukanzi kutinimira kwese kwakaitika ku Mount Sinai nokupfungaira utsi wakaitika pa Mount Sinai haugoni kutendeusa vanhu asi koga neshoko raMwari. Even kwezvino zvikaitika zvinoitika pasi pakavhurika izvo zvazvitendeuse munhu. Saka Mwari anouya nenzira yokutinyengerera kuburikidza neshoko rake. Mwari mwamutsona achitaura nesu sondo rese. Bhaibheri roti kana wanzwa shoko raMwari usaomesa moyo wako. Mukati meBhaibheri kune varume vakamboparidzirwa. Vaparidzirwa kudaro vakasarudza kusagamuchira Jesu, vakasarudza kuverengera. Murume wacho wati kutaura nezvake ndiAgrippa. Acts 26 verse 27. Verengai munhu waMwari. Timbonzwa kuti Paul achiparidzira Agrippa chii chakapindurwa. Chii chakapindura kuna Paul. Verse 27. Yes, inoti kudini? Mambo Agrippa, munotenda vaprofita here? Yes. Ndinoziva kuti munotenda. Amen. Agrippa akati kuna Paulo, yes, unenge unoda kundiita mukristu nenguva duku. Yes. Paulo akati, right, ndinonyengetera kuna Mwari, right, kana nenguva duku, kana neuru, yeah, kuti musavaimi moga, right, asi vose vanondinzwa nhasi vaitwe seni, asi vasinde zvisungo izvi. Nyarai chimira ipapo munhu waMwari. NdiAgrippa uyu. Paul aparidza Paul kukwanzi naAgrippa, you almost persuaded me. Inyaya iyi vana waMwari haisi yaAgrippa. Ndosaka yakanyorwa kune vanhu vanonzwa chokwadi vachabuda panapa vachiti chokwadi ndio chataurwa ichi. Asi mumwoyo mavo vachadzokera kudzimba dzavo vachiti vafundisi, they almost persuaded me. Mukaverenga nyaya iyi vana waMwari, varume uyu Agrippa uyu hatina kumunzwa. Bhaibheri is silent pamusoro pemurume uyu kuti Paul akazosangana naye kupi. Asi ndoda kudavira kuti Agrippa akaluza ruponeso nemhaka yekuti sei yekuverengera, you almost persuaded me. Kune vanhu vanonyatso kuziva kuti chokwadi ichi ichokwadi ichi, but vanoramba vachiti ndichazotendeuka. Murume uyu almost kuda zvimwe hatinayo mumazamba redenga, because kana statement yokuti almost persuaded, which means haana kutendeuka. Zviri pachena kuti haana kuita sei, haana kutendeuka murume uyu. Saka tinozoona kuti kune vanhu vanodaro vanoti vakanzwa chokwadi chichataurwa vhiki rino vana waMwari, asi rega kuomesa moyo wako nokuti remangwana harisi rako. Mwari achitaura nesu, Mwari hazotsemuri makomo, Mwari hazovhuri pakati pavhurike kuti utendeuke, Mwari hazomuvhi makomo. Mwari anoshandisa shoko nekuti Mwari haavhundutsire vanhu. Mwari haadi vanhu vanomunamata nokuvhunduka nemhaka yekuti kwaitika chinhu chakadi saka ndakunamata Mwari. Mwari anopinda zvishoma nezvishoma atichinyengerera zvishoma nezvishoma. Asi don't take advantage kuti Mwari ari kuramba achikunyengerera nekuti pane pamwe Mwari paachoti zvaringana. Rega timboverenga mumwe murume zvakare. Pana Acts 24 verse 25 inoti kuti murume uyu ndi Felix. Inzwai Felix kuti anoti chi, kune vana Felix vakawanda mukati mesangano. Chimbonzwai Felix kuti anoti kuti Acts 24:25 verse 25. Yes. Zvino akati achitaura zvokururama. Paul akati achitaura zvokururama pamusoro paFelix. Yes. Nokuzvidzora. Nokutonga kunouya. Paul ari kuparidza. Felix akatya zvikuru. Hanzi Felix akapindwa nekutya zvikuru. Akapindura akati nzwai, enda hako zvino. Paul. Kana ndikazova nenguva yakanaka ndichakudana. And the Bible is silence. Pakangopedza conversation
hapana patinonzwa kunzi Paul akazomushanyira. Saka kune vanhu pana na Felix vakawanda vanoti vakanzwa shoko raMwari richitaurwa vanoramba vachiti enda hako, endai henyu vaparidzi, ndichazoziona. Varipo vari pakati pedu. Asi mwana waMwari, regai ndikutaurirei, time is very short. Anouya asinganonoki. Rega kuramba uchiverengera vakatendeuka kare, vandudzai ukama hwenyu naMwari, simbai pana Mwari nekuti nguva yapedyo. Vaenzi vedu vauya pamunenge muchinzwa shoko raMwari chitaura pasondo rino. Hamuna kuuya paaccident kuno. Mwari akuraurai panzvimbo pamamukepa, nzvimbo kwamunogara, akakuraurai, akaprovide transport nemaresources akashandiswa. Donzo nderekuti tizive Jesu, timugamuchire samuponesi wedu. Inzwai panapa Joshua 24 verse 15 inoti kuti munhu waMwari. Joshua 24 verse 15. Verse 15. Yes. Kana muchiti zvakaipa kushumira Jehovha. Kana muchiti zvakaipa kushumira Jehovha. Zvitsaurei nhasi wamunoda kushumira. Zvitsaurei nhasi wamunoda kushumira. Kana vamwari vaishumirwa namadzibaba enyu mhiri kwarwizi. Amen. Kana vamwari vavaAmori vamugere munyika yavo. Amen. Asi kana ndirini naveimba yangu tichashumira Jehovha. Ndi Joshua uyu. Kana muchiti imi mazvina kufanira kushumira Jehovha, zvisarudzire chinyi? Hakuna neutral ground vana waMwari. Kana wafunga kunamata Mwari, namata Mwari, handizvo waMwari. Kana wafunga kunamata vana Bhaari, namata vana Bhaari. Nzira imbiri, hakuna nzira zakawanda. Tikavhura Deuteronomy 30 verse 19 inoti kudini? Ndinodana kudenga napasi kukupupurirai nhasi. Ndinodana kudenga nepasi kukupupurirai nhasi. Kuti ndaisa pamberi pako upenyu norufu. Kuti ndaisa pamberi pako upenyu nerufu. Kuropafadzwa nokutukwa. Kuropafadzwa nokutuka. Naizvozvo tsaura upenyu. Naizvozvo tsvaka upenyu kana kuti tsaura upenyu. Kuti urarame iwe navana vako. Pamwe chete iwe nevana vako. Sangano munoti kudini? Mwari ari kunyengerera, ari kutinyengerera. Mwari ari kuramba achitaura nesu. Saka sarudzo ndeyako, sarudzo ndeyangu. Ngatisarudzei Jesu samuponesi wedu. Ngatisarudzei tisarudze takangwara mukatarisisa zvakare pana 1 Kings 18 verse 21. Zvino randichaverenga kunoko. Zvino Elia akaswedera kuvanhu vose akati, mucharamba mune mifungo miviri kusukira riniko? Kana Jehovha ari Mwari mutevere, kana ari Bhaari mutevere. There are two ways, two nzira imbiri vana waMwari. Pasi rese nzira imbiri. Saka Elijah anomira pa Mount Carmel, anodivida, anoudza vanhu kuti kana Jehovha ariye Mwari munamatei, kana Bhaari ariye Mwari muite sei futi munamatei. Hakuna neutral ground. Hauzoti ndiri pakati nepakati. Kana wafunga kunamata Mwari, namata Mwari nokuperera. Kana wafunga kunamata Bhaari, namata Bhaari nokuperera. Hapana neutral ground. Hapana neutral ground. Munoziva kune mabenefits akawanda kunamata Mwari. Benefit yokutanga inowanikwa iyo kuna John 3 verse 16. Upenyu usingaperi. For God so loved the world that he gave his only begotten son, so that whoever believeth in him should not perish but have everlasting. Benefit okugamuchira Jesu Kristu sondo rino vana waMwari. Benefit number 1, kuwana upenyu usingaperi. Ndosaka indati sarudzo iyi is the best sarudzo pamasarudzo ese awakaita muupenyu hwako. Asi iyi you can't afford kuti uiluze sarudzo iyi yokusarudza Jesu samuponesi wako. Pane upenyu usingaperi kune avo vachasarudza Jesu. Benefit number 2
forgiveness, kuregererwa. Jesu Kristu akauya akatifira pamuchinjikwa kuti ani anodana kwaari, anobvuma zvivi zvake, Mwari anoregerera kuti awane upenyu usingaperi. Benefit number 3, unowana peace and joy. Vamwe vachinetsekana mukati meupenyu, asi wewe ukagamuchira Jesu samuponesi wako, pane runyararo rusingagoni kutsanangurwa nemunhu rwaunenge unaro, kunyange zvinhu zvichinetsa pasi rino iri. Nemhaka yekuti wagamuchira Jesu Kristu samuponesi wako, pane peace inobva kudenga, runyararo mukati mepfungwa, runyararo mukati memwoyo mako, izvinhu zvichinetsa asi unoziva wekudana iye Jesu Kristu. That's the benefit yatinawana. And benefit number 4 is the transformed life. Mwari anochinja upenyu hwako, kufamba kwese kwakaipa kwawanga uchiita mukati meupenyu. Kana wagamuchira Jesu Kristu, zvinhu zvese wawachisikwa chitsva. Saka unozoona kuti Mwari anokuempower naMwari Mweya Mutsvene wofamba in a renewed life, upenyu hutsva. And ukagamuchira Jesu Kristu zvakare, unenge wane purpose and meaning upenyu hwako. Hauchangorarami. Kune vanhu vakawanda varungoti ini ndiri kungoraramira chii chandiri kumboraramira pasi pezuva. Asi kana ukagamuchira Jesu samuponesi wako, unenge wane purpose. Purpose yacho ndeyekuti ndiri kuraramira vhangeri pana Matthew 28 verse 18 to 20. Endai naizvozvo. Mwari unenge wane purpose, unenge wakuziva chauri kuraramira. Uri kuraramira kuti vamwe vanhu vapone, uri kuraramira Jesu Kristu, uri kuraramira kuti vazhinji vazive Jesu Kristu. Ndio advantage kana kuti mabenefits atinowana mukati meupenyu. Ndikumbira mundiverengere Mark 8 verse 36 munhu waMwari, ndibve ndavhara zvangu. Mark 8 verse 36. Nokuti munhu uchabatsirweiko? Nokuti munhu uchagobatsirweiko? Nokuti munhu uchagobatsirweiko? Kana awana nyika yose, kana ukawana pfuma nekana nyika yese, akarashikirwa noupenyu hwake. Ukarashikirwa noupenyu hwake. NdiJesu mbuna aitaurai kuti unogona kuwana pfuma yese, ugowana zvese zviri pasi pezuva, asi ugorasikirwa noupenyu husingaperi. Zvichagobatsireiko? Nokuti zvinhu zvese zvatinoona pasi pezuva, it is temporal, hazvirarami nokusingaperi, asi tsvaka chiso chaMwari achawanika. Danai kwaari achiri pedyo. Vhiki rino rese tichange tichitaura naMwari. And patinenge tichitaura naMwari, ngative nokutenda kuti Mwari akatiteerera. Mwari anonzwa minamato. Mwari anenge akatiteerera. Asi chinhu chikuru, sarudza ukama uchirevesa nemwoyo wako wese, uchirevesa zvese zvakataurwa mukati meshoko raMwari. I still remember mukati pane muchato wekana, pane mharidzo yakataurwa naMary. Mharidzo, it was very short sermon. Yakataura wine yakati yapera. Mary anoudza vakomana kuti zvese zvaanotaura zviitei. Vana vaMwari, zvese zvinotaura shoko raMwari ngatitei, ngatizviitei. Imharidzo, it was the shortest sermon yakataura na mai vaJesu. Zvese zvaanotaura zviite sei, ngatizviitei. Zvese zvakataura neshoko raMwari ngatizviitei. Mwari anotikomborera, Mwari atitire zvakanaka, Mwari atisimbise pamusangano uno, Mwari atirape zvakare mumweya nemunyama. Tinoshuvira kuporeswa matambudziko ese. Mwari anotiye, uyai kwandiri makaremerwa, ndichakupai zororo. Tinotura matambudziko, tauya kuzotura matambudziko edu. Wana nguva yekutaura naMwari. Privilege of prayer. Namata
usangana nevamwe uzouya kuzonamata mukati menzvimbo ino. Hatina kuuya kuzotamba, hatina kuzoya kuzoona vanhu hongu tinoonana, asi usakangane chinhu chawavinga mukati menzvimbo ino. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari ave nesu usiku huno. Mwari akukomborei muzita raJesu. Amen. Obumaindi fambenemi sezakai tainoki mumateru okorwangu nditauri ranenemi kananzira yoshaikwa divumeidi fambenemi handingambo fambideka duturiri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondiedza eseaya matambudzo tenzivumaindi fambenemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko nakarandi one Zioni tenzi vumaindi fambenemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko nakarandi one Zioni tenzi vumaindi fambenemi. O Jesu ngethandu ukwazi ngitshela abanye ngomusa bathole ukuqolelwa owenza ukusifela okunye ngoJesu okunye ngoJesu yena mina wangophela yena ngami wazithela ngoJesu mangifundiswe neyakhiqondo ngaziswe moyo ngcwele mfundisiwa beza okukaKristu okunye ngoJesu okunye ngoJesu yena mina wangophela yena ngami wazithela naye uJesu mangizwane naye uJesu ngithandane izwe izwi lakhe kimi likhuluma konke kimi okunye ngoJesu okunye
Jesu yena mina wangopela yena ngami wazitela ngo Jesu na bubukhosi ize ngihlabelo mkhosi ibabaza ngingajuli ari udlu lokuthula okunye ngoJesu okunye ngoJesu